amunetere nekungoti vanhu vamwe chete baba panoboha papana pano drive through kungovhura ulegerera boys yako ndenda chichimbozorodzeo vanhu everyday techirira malongenge chimboteuraiwo nyaya dzamadedido kana muchida tokuudzai madedido ana mubhedha akatizwa nemukadzi ndikamuramba ndikapinda masamanake naive chiyazotaurai madedido ndiaidananakalafu vedu takazota malo chirumba kwedu kuona nyaya yacho faniri fani inini madedido wacho akatoenda kuna ngenenzi akatonzi ndinyengerokala weza ngendakauya kati Brian ngendakauya kati kalafu mukomana akukorerwa asingagoni kunyenga akatendo nangenda zvikanzaiwa angende ana mubhedha anorara panzvimbo yetebho tinopika namai vangu chimbotendesaiwo ivava manesi tanoita nekutrenda ukaenda kunonzi kuyoutube song yedu yekuti waponda moyo ndiyo iri panumber 1 number 1 nenumber 2 tisu trendesa futhi. Let me tell you something about Colorful agara anotoshanda but chinoitika pana Colorful ndechekuti hazofunge mari anenge atori nayo but kuti azotirega ndinotenga hembe hazokwanise kuita kuzvifunga but chakakosha kubata mari because iye paanongobata mari ndinobva ndangotora mari pandinoenda shopping ndinobva ndangotenga hembe dzaColorful but otherwise movement kunoshandwa zvakafanana nesister yangu handiti mai maka munhu yavo kuti vanoshanda futi but havagoni